Inonzi chidakwa. Inonzi chidakwa. Ndauya mutarira mambongezi. Ndakamhangarira Tinashe Siapia. Takamhangarira Tinashe Siapia. Nadhi Dandawa. Pamusoro pekutora mukadzi wavo. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Ndinzwa. Raibhukipai Tinashe Siapia. Indinonzi Tinashe Siapia. Ndauya mudarira mambongezi. Izvo zvidaira zvandingomangarirwa naTerenzi Chidhakwa. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimiko ndinzwa. Odiya nomirirano. Dennis. Indinonzi Dennis Dandawa. Ndauya mudarira mambongezi. Izvo zvidaira zvandingomangarirwa naTerenzi. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimiko ndinzwa. Kumukadzi changu. Kumukadzi wacho. Ari pano. Hapo pano. Akamba kudai. Yakabona kuyakabata shaya mudano mangu kujana. Saka pamusoro pemauno. Yes. Nyaya ndine panapa ine claim imwe chete, maaccused maviri. Nyaya yakamira. Inyaya yomudzimai anonzi ari kutorwa nemurume anonzi Dennis Dandawa nemurume anonzi Tinashe Siapia. Mukadzi 1. Mukadzi 1. Ndokunzi akaberekeswa navarume vaviri. Ira dari nini. Ndila kutanga pane Dandawa pana. Chokwadi chakaitika ndechekuti vakatoita kubatwa nehama dzangu. Vakaita kubatwa nehama dzangu nevana vari kudonzvo nemudzimai wangu. Yakaenda pamambo chokwadi nyaya yakasvika iyo. Asi ivo manje vakaramba vachingodi vachingira mberi nenyaya yekuramba vachindana nemudzimai wangu. Vachidanana naye. Bata nguva yakabata nemudzimai wangu anga ane pamuviri. Saka zvakava zvinhu zvinondinetsa muupenyu kuti zvino ndinezviziva kuti pamuviri apa ndipangu here kana kuti hapasi. Ndinokiramba ndichizviinvestigata ndichiramba ndichingoongora ndichingonzwa ndichiona ndopano kuratidza kuti ivo ndova nechekuita nemwana iyeye nekuti ndikuona kuti asi wangu ndokune Dandawa. Then kwozoita yaTinashe ndakaita kuzibatira ndega achitove manheru usiku pamba pangu vachitove mubedroom muspare mangu vana vachitove padivi vana vachitove mumba imo vakatoisa bhasikoro mumba imo. Zvakare futi pane mwana futi wandisi kunzwisisa kuti pamwana iyeye kuti handisi kuona kuti ndiwangu. Zvinhu zvese nyaya dzachingondidya mwoyo kuti panyaya yevana sezvindimwe nemudzimai nyaya dzedzi dzakandimomotera zvinoita kuti zvinhu zvangu chimiro cho ndichangu chese nekuti panotezvara ndinechingozika kuti mudzimai ndiwangu. Asi panyaya dzevana ipapa nekuti ava vakabatwa nehama uye akabatwa nehama dzangu uye ndakamubatira pachena ndegawo ndonyaya dzandinadzo. Vane vana here zvokutsanangura dare katina kunzwisisa zvokutaura kuti pane mwana wandisina chokwadi naye anogona kunge ari mwana weuyu. Pane mwana wandisina chokwadi naye anogona kunge ari neuyu. Ndizvozvo. Saka mukadzi wako ihure ngacharo. Handizvozvo ndizvo. It's a pure bitch.
bviti chairo. Saka nyaya zvadzinoita manje mudare chinotove chisioneko chakadaro chekuti ndinonotonga mukadzi iyeye mudare anonoita family planning nevarume vasiri vake kutoti abereka neuyu iwe unaye uchete mukadzi wako iyeyo, abereka neuyo iwe unaye. Chii chaunonyanya kuda paari mukadzi akashata udarei? Ingozi yega yega. Vabereki vake vari kupi mukadzi? Vari kwasadza. Ndekupiwo kumiri kwasavi. Kumiri kwasavi kwasadza kuti ubwero. Iye zvino ari kupi mukadzi wako? Ari kukadoma. Ari kokadoma kumba kwani? Kwatachigara kwatukara. Unotogara naye? Kugara naye asi chimiro chiripo ndechekuti pachimiro chenyaya dzakamira zvezvizvi zvinenge zvingonesa sechimiro izvozvo because ihondo chete nekuti varume ava vanenge vasingaregi kana kufona vanogona kutombofona ndiripo, saka ihondo dzega dzega. Asi unotori mese pane izvozvi. Titese. Ndopabvunzo. Mubvunzo wangu pandiri kuubvunzira ndepekuti iwewe pachezvako nevana vangani vaunoti ava vana ava ndevangwa naye mukadzi Ainondogutsikana vaviri. Umwe ane wake wako umwe ane wake. Saka dai uriwe mapo manje nyaya yakadaro iwe unoita unga sei? Ndiwe mapo, mukadzi wako iwe ari kubereka newe mosiya, woenda pachikomba wobereka umwe mwana, woenda pane chimwe chikomba wobereka kuti umwe mwana, iwe uitaye chete. Sei? Akanaka here mukadzi? Anopedzisira kuurayisa nai. Kwamambo manje kuno kana taita mashura akadaro, iwe muridzi wawo uchaaperekedzera mashura akadaro. Mashura shuwo kune vanhu vasingavake vanhu kuti kana muchiita zvinhu havatsure kuonesa vachikuudza chokwadi kuti no zvatiri kutaura panapa izvi zvakaipa, wauya nani kudaro wokama wako. Amai, toda kukubatsirai, ndimakakura kare zera renyu. Hakuna mukadzi anotoita family planning mumba mevanhu achibereka nevarume vakasiyana kuti aita mwana neuyu aita mwana neuyu. Ivi moramba makanamatirana naye chete kudai. Ndava iyi unoshona vaviri vachidana handiti mapona. Saka inini samambo manje mutemo hautitendere kutonge nyaya yechihure chakadaro chiri pachena. Handiti panyaya yake yekutanga ndaigona kuti no munhu akatorwa. Zvino ari kunoronga mhuri mumba menyu mese murimo, makamutarisa munhu achiita mashura akadaro, medzesero yachona achaurayisa munhu. But inini manje samambo mukadzi anoronga family planning sure dzikunyatsozozikanwa kuti abereka vana 2 nemurume wake, vana vachona munozovaziva sei kuti vana venyu vana vakadaroyo? Mwana wenye wamatumbura sei mamurasirira kusvika pakudaro? hapana kumurasira shangamiri. Kana mwana achidana nemunhu wakangori kumurambanisa kuti iwe siya. Asi kamukadzi uyu akarohwa kaari musikana achiuya mumusha menyu kanotanga ane mwana wake here? Shangamiri ngaindirondedzere nyaya yemukadzi uyu inondinetsa. Iyoyo kukunetsa ikwainoita manje. Neniwo futi samambo inotinetsa nyaya yakadaro. Inotinetsa. Imuchisumukai Zimbabwe wasvika. Sumukai mwe gara yapa. Iye ngare zvitako. Wanga wakasika. Tovana yepo kwaone kusa. Imamukire mukati. Achia rai kwa mama. Ndawagare pabhedi. Gara pabhedi pakuguru.
Nishatsike ichi chote ichi. Msemo. Mungu kwa ile msemo. Alright. Chiswone kwe. Naija wana. Unga zonu mle. ndio Ne, amai. Ngoma ni mmoja kwa ne kwa mbwa. Mbwa wale ni. Kana ari perfect. Buruma jendu ni ile zile ndio. Ari Manje ndona sekunge umtamzela da sama ngale Yati na yopana pampela. Murume kuyana dzimai wakasimula to yakudani no stop. Anototoka mba machola doko. Akuita ma family planning ari umpa imo. Abereka ne uyu jembu wake vana 2. Abereka umwe mwana ne uyo. Abereka umwe mwana ne uyo. Asu yanga akutotaura dare kuti ndokumuda. Saka atifanirwi kugarira nyaya dzakadaro mumata. Dzinotisoresa ngozi nenyika. vacharudu Dzinotisoresa nenyika. Kuti mambo vakanogarira dare rekuti mukadzi ari kubereka nevarume 3. vaparika vari matatu Chipari. murume uramba Ndiye akafanirwa kutongwa pano. Iye mukadzi. ndiye musungwa pamwe mukadzi kuona vanoita imba ombe atidora noenda kutuma kadzi waunotora zvinhu zvevanhu semhosva kushandisa Yes. Kuperekedzera chinhu chakaipa sana sechichi chikwete. monekana kuti dressing yake Sedare. dressing yake yakapfeka uye varume mukadzi wako ukatarisa period asi murume akanochirita Ndiye anoterera imba. Kwanza anoterera imba. Anotererwa imba. Ane kumusha imigogo. Handiti mune musha here. Asi anosiya musha uyo achienda kugara kutaundi kunorojera mukadzi kutaundi. Ane mabasa akashata saiwana. iye mukadzi changamire wangu ndiye akati bva pamba zvisina mvumo Ihure. Ibhiji. Gogo. machembero kwamakaita mambona mukadzi aita vari mu4 kana 3 ari 1 kana 2 Achinobereka vana. achibereka vana Iwe unoziva kuti mukadzi wako akuberekeswa neuyu. Aberekeswa neuyu. Woti mukadzi yendomuda. Saka ndingatonge ndichikusapota kuti iwe utozviziva zvako mabasa emukadzi wako isitoreverera kuti bhadharwa nevanhu. Taurai vatotaura. pamusoro yechangamire ichokwadi chiri kutaura mudare ini ndiri wake Terence ndingati ndiri munhu ari pamuedzo zvakanyanya nenyaya yevarume ava zvikuru sei yaDennis Dandawa kunyanya nekuti kubva payakatanga nyaya iyi Dennis Dandawa achizodanana nemudzimai waTerence yakabvira pakuti anga ambodanana nemukadzi woumwe munhu ndomavambiro avakaita ndonyaya yavakataura nezvayo. Saka Dennis Dandawa yaitoti shamwari yangu tichiwirirana zvekuti aindiudza nyaya dzese nemafambiro ese aiita. Zvakatanga kubuda paari Dennis uyu ndezvekuti iye anoti anoziva chaizvo kufambira nyaya dzekutsipika nekuvharavhara nyaya yekuti kana akadanana nemukadzi womunhu nyaya inofa yakadaro. Chinondirwadza panyaya inzwa ako baba mudiki. Tiri kutaura nyaya iri open pano. Hakuna munhu anotsipika nyaya yekutora mukadzi womunhu mumwe mumatare medu. Ndoda kukubatsira nyaya yekugarira pano pasi pano yatagarira izvozvo haititenderi kuti titonge nyaya yakaipa kudaro yekuti shuwa varume vakuru sesu tingatogara pasi nemunhu achitaura kuti mukadzi wangu ndinomuda. Unoda mukadzi ari kunobereka vana nevamwe varume iwe uripo. Saka tawirei kuda. ndingangoti changamire panyaya yekutaura chokwadi yakutaura chokwadi urema hunoitika kana chakapfudza ziva matenda chokwadi unogona kuita zvinhu zvimwe shuwa zvekuita ngebenzi pavanhu sekutaura kwamuita ndozvokupfuma mama
Asi ndinoda kutaura chokwadi chinondorwadza muchiwana chinda panyaya yavanhu varumavu. Ndanchitaura nchiti ndinomuda seizvo. Kutaura pamberi penchitaura izvo, asi chiri chokwadi chiri kundinetsa muimba yangu inyaya yevarumavu panyaya yemudzimai zvaakandita yenyaya yevana zvose maproblems anenge akatarisana nemi. Ini chiri chokwadi chaizvo chaizvo. Ndoda kutaura chikura chokwadi chienda muchiona mukadzi wacho asingadi kana kuuya kuno atisi kupindirana. Hazvirevi kuti ndinomuda mukadzi, asi kuti inini nyaya iri kundirwadza iri kundinetsa. Hamenowo sezvo murimi wakuru ndimi munotonga, iri kundirwadza nechimiro chiripo chandiri kutaura zvavakaita varume ava zvandiri kuitirisawo izvozvo kana vachizviramba, asi zvine chapupu nenyaya yevana ava. Panyaya yevana ava, nokuti mutoro wese unochinozi ndiwangu wese ndindakanonora ndine mudzimai ari maoko mangu akati izvoko pamabvunza kwasadza kwacho ikure kubva pano tikaenda mhara toya mukasave toenda mberi. Vana vari kupi vavo? Variko vari mudzimai ko. Vanitoenda mudzimai koko. Vakuchengetwa nani? Varichengetwa neni. Vese vana ivava vese vandikuimba varichengetwa neni. Gomba rina mwana. Izvo zviri kutaura weziwe kutaura kuti mukadzi wakunyatsoziva shuwa kuti aberekeswa mwana neuyu, aberekeswa mwana neuyu, wobvunzwa kudaro kuti ndinomuda. Umutaurei mudare? Umutaurei mudare naiwe? Haipa kumuregerera, asi kutaura chiri chokwadi pachangu. Chiri chokwadi chiri kuseri kwepamberi kwatiri kuenda. Nyange henyu tinotariswa sedare kuti mutiyananisewo. Ndichiri kuti ini mukadzi chaiko chaiko. Ini torogoni kusatouya kutoti hazisi kutopindirana. Shamwari, yatimbonza Dennis. Nyautoronize here. Nyaya ndoiziva asi matoro. Nyautoronize here. Mukadzi ndiye andingada. Vakomana vari kubvuma nyaya dzavo. Iwe toda mombe nehwai. Iwe mombe nehwai. Ibhiti ratinotaura nezvaro. Hasi mukadzi. Handingatombopa mutongo wechihure kumunhu wano anenge achinzi atora mukadzi wemunhu abhadhare mombe 5, ndoti uyo ngaabhadhare mombe 5 kubhitira waunoziva zvako kuti unoda mukadzi wako akashata kudaro. Hazvibude. Ndingaende mubatsire mukomana pamwe paakuda patanga nepazvinopedzisira. Hazvibude. Pfungwa dzaari kufungidzira kuti akati mudare handichada mukadzi. Chinhu chinorambirwa mukadzi padare kana pamberi pevanabereki vake chihure. Asi kana achimuda zvino iwe kumuda kumberi kwacho kumuda. Saka ndo pakunetsa dare kuti rinotonga chii kumuda. Vatoona kunge uri kuita business nemukadzi wako. Ini kutaura chokwadi vakuru sedare kutaura chokwadi pamudhoza mudaundi sezvo zvinokutaura kwamaita kuti sedare wakunge uchida ipapo ndopandinondiregere ndichifunga kuti zvozoita kunge varume ava nyaya dzavo dzisabude pachena kunge hadzipo, asi kutaura chokwadi nemudzimai hatisi kundopinda, asi kuti mundiregere pakuona ipo. Kana tauda kutaura isusu unonyarara, titaure zvinhu zvinopera. Varume vari pamberi pangu vari kubvuma. Pane kutokubuda zvako usina tauri nacho. Mukusumudza maoko ekuti chii? Musalima. Ina unoda kutaura ndakazvimirira. Chandati ndabvuma haisi nyaya yacho kuti ndoiziva. Asi ndanjibvuma nyaya yekuti sekutaura kwavaita pamwe. Nyaya ichienda kwaMambo 2019. Ndichibva ndaonekwa nemukadzi wako. Ndakutaura nemukadzi wako. Izvozvo chiri mumaminutes acho ekwachief zvirimo. Handina pandakarara nemudzimai wangu. Ndikuda mombe nehwai kwauriwe. Ndoda mombe nehwai kune uya kumapetrol. Nditika 025 chipinge. Yatongewa kusabukoti kupistol. Ukanzi uite sei? Hapana chandingandiite. Kuno wamangodaira kuti ndoziva
ndozviziva kunyenga mukadzi womunhu wodziva ndozviziva kuti ndozviziva uyu woti ndozviziva mombe nehwai hwai ndekwamambo uyo hwai kwamambo mombe tobhadhara kumurume vana vari kuramba iye achiti mukadzi wakaromuda ndi anoziva ngava inodhenete siyai zvekutora mukadzi wemunhu ndomurikubvunza wakoma daidaidai aiwa tachimadaira mombe hwaizviva rini anini handina hangu kana mbudzi unoti twino yari mombe 14 days kubva nhasi iworukwewe inoyarini taurisa ngasi kunyenga vakadzi vanhu muchinyenga unometsvaga mari hapana motenga muri makorokoza futi ka 14 days mukurarama nei totangira pa 14 days ndiri murimi saka kana muri murimi ka tengesai